Taura itinzwe nemuromo wenyu. Mabhegi, bvisai mabhegi. Sechero vakenyika kubatai. Taura itinzwe. Ndaura muno mudare ndakambouya 2022. Taurisai. Ndakambouya muno mudare 2022 muna December. Ndakapawo chirwere changu muno mudare. Takatongwa musi wa8 January 2023. But zvatakatongwa hapana chakachinja. Ini murume wangu kumba ahauye. Handitomuziva, anotoya zveapo neapo kana ndichinge ndapa chichemo changu kune vanhu kuti vatigadzirise. Ndopaanouya kuti nyaya ingoita sekunge adzoka mumba. Saka ndadzoka nhasi ndaona kuti shoko rakataura murume wangu kuti kana ukashingirira 10 years urimo muno mumba uchaona wega kuti ini handichakuda, handisi kuzofa ndakataura shoko rokuti handichakuda. Saka ndazouya kuti ini weduwe inini ndasvika pakukundikana nekuti segore rakatopera iro ratabve haana kubvira auya kumba kusvika muna November. Kusvikira ndazoenda kukoti ndanopa chichemo chemaintenance. Ndabva kukoti ndopaakachizoenda kubva wanotora anasekuru. Anasekuru bhoya zvisho vakatigadzirisa vakati aiwa imba indoda kuti isimbe kuzi inini pavakauya kunondiroora akauya ndaasekuru hanzvadzi yamwene wangu ndovakauya kunondirisira mari arisadomu. Vakati imba handisida kuti iparare. Saka ndikugadzisai nhasi mama zvavamaenda kumaintenance. Chokwadi tazviona kuti ndomamirira zvakaita. Asi muzukuru wedu abvuma kozi pakataurwa pakabvunzwa kunzi nyaya yahombe iri papi. Murume wangu akabvuma kuti zvishuwa panapa handiuye datonesere nhumanzi isingauye ndisingapinde nemukadzi womumba. Pakanzi unoziva kuti mhosva kuti unogara nguva nganikaonai usina kupindira mukadzi mumba. Akabvuma kuti nangasingaziva asekuru. Ana asekuru vakasiya vati svondo kuno svondo kumondoro kune mukadzi wako mudiki. Asi kuno kuti uda kuti unge uchigara uchiuya kuno nekuti une mhuri nemukadzi wako. Shuwa murume wangu akabvuma. Asi ana sekuru vaenda akaita svondo rimwe chete. Akaita svondo rimwe chete raaiuya manheru ega ega mangwana kuseni achiita sei achidzokera kubasa. Nyaya yakareba mai. Ega itinzwe side remurume kuti zvamutaura ari kudina. Chamwari. Kwidzai izwi vanhu vese vanhu. Pamusoro itangadzo. Ini nyaya dzacho dzinenge dzanditi. Taurisai adhara akati utanga munhu kuti point yawo iri pa. Vanzi nadzimai vako hamusi kuuya kumba. Kwete kumba ndiri kuuya. Asi kuti mudzimai wangu ari kuramba bonda achiti ndakarara newe ndatanga kupinda. Uyezve futi mudzimai wangu ari kuramba bonde achiti dhepo rangu inini rakaexpire. Ini ndiri kumuti ndiri kuda mumwe mwana nekuti vana watinawo tine 5, 2 wakomana 3 vasikana. Saka ndiri kuti dai tasvikawo pa 3 inini wakomana ari kuramba. Pamusoro ichangamiri. Gore rakapera musi wa10 November ndati ana asekuru vakauya kumba. Tikagara pasi murume wangu akasvika kutaura zvishuwa nemuromo wake kuti ini naasekuru zvishuwa mwedzi uno ndowechi7 ndisingapindire mukadzi uyu mumba. Nhasi vari kutaura kuti hanzi ini ndinoramba murume kutouya muno nyaya yekutomuda kuzi murume wako. But atoti ini ndiri kuramba bonde. Handina dhepo randiri rava kuti handiva kuti kushandisa. Musi wandauya muno mudare ndichinyoresa nyaya yangu kuti ndidzoke muno mudare kuti ndidzoke nhasi. Ndopavakauya kumba svondo rapera iyi. Vachizama kundinyengeredza kuti iwe haufanira kundiramba kozi upenyu hwatakararama kumashure okuti kana mupenyu hwakaoma tichishingirira. Saka haufanira kundiramba. Zvino iwe ukanga washinga kundiramba ini rikukuuraya ndobva ndazviurayiwa risito patafa. Ndo musi wacheoka ndatokwira nyaya kuno vakatouya vakatonditi inini hazvisi kuita kuti wewe ndibude muno musina waratesi nekuti wewe ndakabva panapa usina nhumbi iwewe ndozvikuwa kuti utaura kuti hauchandida. Saka tofanira kusiya une nhumbi kuti haufaniri kundiramba. Vakatorera nenama. Saka vanozoti ini ndiri kuramba bonde kupi. Inini pavachitouya pacho papo vakatorera neni. Inini one nyaya yekuti murume wangu nenjimuna kozi vana 5 havasi kutamba nawo ndabvira parefu naye murume. Ndikafungidzwa kuti pamwambi yangu ane kafungo kekuti tigadzirisane. But ndakatozoona kuti ndiri kutohwandirwa hangu ndini. Handirambe murume uyu, handirambe bonde kune murume.
Asi tembo mwamume. Vanotaura serei. Right, tembo taura ichi. Kubva pavauya ana sekuru muna November, mudzimai wangu Mune kangani kubva pakauya ana sekuru vachitaura nyaya iyi muchienda muchisangana nemadzimai muchiita bonde? every chipiri chega chega, chipiri, chitatu nechina. Neimwe nguva ndinouya iri Saturday neSunday. Nyangwe ndisina mari ndaifamba Sasondoresa nouya. Pachamba wandiche. Neimwe nguva ndinouya ndisitorana namari basi ndinouya kumba. Saka pakagadzikwa nyaya iyo ari kutaura yokumashure iyo yakavimba, haisi yekuuya kunorara kutadza kushaika kwangu kumba. Inyaya yekuti ana sekuru vakati ko ya maintenance yauya sei kuinga amai ndimuri kutora mari. Koyo muzukuru aswaramba wakaoma musoro kuti utore mari yepamba here. Ndakati kwete mari, nyaya yekunzi ini handisi kurara kumba, ndiri kuuya kumba ndichirara. Asi vari kuti pedza mwedzi wese uri pamba. Ndokandikuti kwete hazvikwanisiki, nokuti kumainu kune mari dzevanhu dzinenge tashandisa. Saka nechida kuona kuti zviri kufamba sei. Chipiri choga choga ndinobva kumainu ndouya kumba. Kana Saturday ndouya, Sunday ndiendewo kuchechi, ndomuka Monday ndichienda kubasa. Samukadzi unomuda. Zvakatonyanya. Mukadzi wangu ndomuda. Mari yose Saka iwewe kana uchida mukadzi wako dambudziko riri papi pamukadzi wako? Anzisiya iwewe uku uya ugare mwedzi wese uri pamba Mochidei. Ane imwe plani here inoita kuti mugone kurarama pasina kuenda kubasa? Togarira mari yemaroja iri pamba. Pamusoro changamira. Uye mwedzi wo utauro watakabva unotongwa. Akaita mwedzi wese akagumbuka mukadzi wangu. Wapa mukana tibva mai. Achiramba bonde. Pamusoro changamira. Baba vaka. Kudene pari kunzi pane mumwe munhu anogona kudaira nyaya. Avawanike pamba. Tembo apa. Kubva ndichibva ana sekuru vachiuya ndichibva kukotika. 1 week ndoye vakauya kumba kwangu vachiuya manheru vorara mangwana kuseni vobuda vachienda. Avatouya pamba baba Innocent handitovaziva mumba. Ngavasandinyeperere zvese zvauda kundinyepere. Ngavasandinyeperere. Handingati inini kana ndikatonzi munhu asina kuenda kuchikoro kuti ndingati tigare tese pamba panapa. Handingambosvika pakudaro. Asi kuti ndiri kutovati ngavauye kunokumba nekuti ndova ndiri kutoda ivava. Tiri kushaya pano dambudziko renyu kuti riri papi? Ongone dambudziko yokugarisira nenzara. Wakabata wese finance yese ndiwo anayo. Ini ndinouya chipiri chega chega kumba. Iwe ndingadikudze murume. Uramba uchinyira. Finance murume. Finance murume. Bonde ndo Chipiri chega chega ndiri pamba. Ipo chipiri chapfuura ndanga ndiri kumba. Ivava wakataura kuti ndakangurara newe ndikubva ndatanga kutobhirita. Uyezve ndine pandakaudzwa kunzi iwewe murume wenyu akangurara nemi kubva matanga kubhirita. Ndakati handeiko. Nyaya isati yafambirwa kuti watiende kunoita kuti kwawakaudziwa kunzi murume wenyu akagadzika. Wabva watouya kuno kudare futi kunotaura ndichada murume. Handina kana dambudziko ravari kutaura tembo. Ndakatovabvunza kuti konyi munoramba nyaya yedepo sei nyaya dzavakunhandira kunhandira mari kuti kubasa muna kuipa endai kubasa asi wandiri kuda ndini ndizvozvo. pasvondo kana makauya katatu kana kafose munhu wemuri kubasa ari kuti ari kudai nini Ndizvozvo. asi mumwe here mudzimai tembo vari kuchironga ikarongeka kuti majutizi enyu madzimai vanozviziva here kuti muri vaviri? Eka chirongai majutizi avo ndokuti zvinhu zvai zvibereka. Ndo mawirira ndoita ndanouya chipiri chega chega. Wakaramba kuti ndiuye pamba inini ndichiwatakura ndichienda navo kumaini ndichisiya umwe mudzimai achisarawo nevanhu. Zvese wakazviramba. Ndakati ndakumuisa hangu kuti parare kustendi kusati kwawako. Uyuwoyo wana ndowochinja. Amai guru wakazviramba. Ndakati ndaita nge ndikuda kuti makaramba kuenda kumaini. Handina kuramba kuenda kumaini. Ndichiroorwa inini ndokwandakatoita kutanga kunotema miti ndichigadzira munda nemurume wangu tikarima. Zvakazova kuti tabudirira pane zvataita tizowanei vakuwadza naye. Handingarambe pafoundation yangu inini. Chandakaramba inini ndechekudai. Murume wangu aroora mukadzi. Haana kundiudzawo semabi ake. Akatora mukadzi inini ndichirwarirwa nevana.
ndakarwara inini ndiri kumba kwaamwene wangu kunowa kwaamai vake nditi maona ndokubva atora mukadzi kuti andibudire pachena haana kubuda akanga achikuita zvekuwanda-wanda nanhasi so kana kuti atobudawo pachena zvokuti aina atitongo akatomboya vakati chipara zvinotangira kwauri muzukuru asi chipa mwana wedu mombe yekuti chizoti iwowo karoora mwe mukadzi akataura kuti handitongwe nechi munokwanisa here kupa mukadzi uyu mombe sekutaura kwaari kuita ndinokwanisa ndakatotenga iri mota ndakavapa iri motokari mota Honda Fit muchivaudza here kuti Honda Fit ndakupira mukatora amaya mabva kudare kunokwira tikutotaura 2017 ngatitangisirei papa tora amaya zvimira yamaiti handi muchiri mumbai kutouya kwandanga ndaita mafunga kuda kuregedza musha ndanga ndafunga haisi hatidaro manje tanoita munowandisa mushamba ndaita dambudziko rakati kurei ndakuona sekuti kuda pamwe ndosaka ndiri kupanishwa nekuti murume wangu anenge asingandizvi kozi kubva mumba mangu hauye handina chandinoronga naye tichibva muno mudare makataura kuti zvinhu zvawakashanda naamai guru usaende kunotora uchisa kuna amai nini but sofa ndozvekuitika saka ndaona kuti inyaya yekuda kundirwadzisa ndisimbe ndichirwadziwa ndizosimukatenga chii chaakatora chamakashanda mese chakaenda kunamai nini muna January izvezvi January watapwa yakatori kustendi yandakatenga naye vakaenda kubva vanoisa mukadzi wavo ikoko inini ndokubva ndatotiko ndakaita zvekunzwa handina kuda kuenda nekuti ndakanzwa ishoko rekunzwa ndikabva ndamirira ndokubva ndazovabvunza ndakaitawo kuti handika tinoona kustendi baba zvakanzi kustendi kupi uko hakuna chako ndekwangu ndokubva ndanyarara musi wandakazodzika inini kunoona kustendi ndakasvikira kwane mwana madzimai avo asisika ndokubva ndanyarara bva ndagara ndobva vachinetsana futi nemunhu wanga wasira mwana uyo bva vaisa mumwe kuti chengeta mwana wangu kozi pamba apa panoti mukadzi wangu wechitu uyo haanei nezvinhu zvangu ini kozi ndini baba inini ndobva ndataiwa katembo mabva mazozvinyanye kozi ndine vanawo 5 kasi kuti nini zvamakamboita neni musati maroro apindawo mazvirya zvinenge zvisingade nemuitiro wamuri kuita ndichiuya kunomangara nyaya kuno kwini ndaitorwa mari yemarenzi mari iyi yakaenda kunovaka shopu pastendi yandakatenga nawo vavaka shopu iyi yapera ndabva ndanzi shopu ndeye mukadzi wangu mudiki saka nyaya yatikagadzisa kudhara yemari yerenti mukuiwana pari zvino kubva muna October mukuiwana izvinodakura ngatigadzisei pari zvino tembo ine kudzokera kumba tikuramba tichidzidzisana handiparenti magadziro ende mutsoka chimombe chenu munokuya madzimai pane hama dzavo muinde ane barika ravo handizvozvi endai munopinda mudzimai mumba chinoenda rini chimombe vana 5 vacheni kune state mother munodzoka musi wa16 ngati mombe inoenda rini katange nyaya dzinora hadzirapi hadziperi dzakuti mudarende rako muna July uchera musi wa16 unoona ndanga ndichirwara mama hausiri unochera manje iwo hauchere ena unoti vanhu vachere oyo akabata $300 yemombe una naye munomudai musi wa16 unokurumidza kuuya nyaya dzakasaririra kubva upinda wozotaura nyaya yako chinotanga kuparika mari yako iya iyi ndio mari yangu yakadzimai enda murandu ndakatora chii ubva uya nomukadzi wacho munhu wacho vaonani oya nemudzimai wako ukumbo uno munhu ari kugara kumba mushandi tati mudzimai wawabvuma muno mudare kuti muna December inini ndine baba pangu ndakabvunza ndokubva ndanzi ndinyararire panapa pasidanwisi andazvinzwa amai chipapirei baba tikune mushandi ariko muronge pamwe chete hani mavazogadziriswa chokwadi musadudze istiri tembo kumba kune musikana wandinogara nani ndakatorera nyaya yekuti achisara nevana achengeta vana ini ndichienda kunotsvaga nekuti yamama chinipaikaisiri kukwana saka pa$400 yandakavapa wakabva waenda unotanga kuhodha tumakula box inini zvakandirwadza tiko zvino mukadzi wanga angahodi makula box ne$400 yandamupa kuti atange bhizinesi zvakanaka tinoda kuti vakadzi mirai amai
mukadzi wacho imirai masekere yani ngekusotesa mai mubazoziya babanana nguva yatiri takudai panza muchirume mutarisi panza otoda wakadzi wabate bate zvakapera zvokudhara zvokuti ndisire muriwo nasasunga dare zigi riri kunetsa kubata zvaii vasiyai madzimai muvaikupe vapo vaite kana vakumbira vane maoko vasiyai vaite basa munobatsirikana unless mukuziva kuti zvamuri kuita zvirorongo vanogona kuenda amai munorambidza vakabiza kuti amai ava vakatendeka zvavo vasiyai vaite basa kana akarwadziwa nokuti $400 wakwenda unoronga hapana chakaita 400 varonga vachiziva kuti wandavabvunza kuti koprofit yapa vakadzinda vakakunda kupinda necho kuti hausuka mubedroom bedroom ndomatarwa nyevakuramba chisine 400 vakavaka vanofana kabuda nhasi mubakana vazvita ndinoti ndakarwa nini nemari ndati wapa 400 wapa mari asi vanourara navo vavinoita bhizinesi yemakulabox asi vanorarwa navo chavari kudai bonde wavapa here bonde ndokuwapa dzese hasha dziri kuwapa izvo zvikuya kudarecho inhau yekuti izvo zvirikushota zadzisa regai baba mamonda zvinhu dakushana urikuchereke daisa CCTV baba naiwe mutorwa ndirikugara naye pamba uri murume mukadzi andirikugara naye pamba andimbomuziva kuti anobva kuka anogara ndakabvunza mwana anobva kupindura tembo Kubva muna December. ndakavasirigai ndizadzise kubva muna Nepeya anobva ndiziwe. vakazomuona mwana atone mwedzi nehafu ari pamba zvichirava kuti vanga vasingasvike dai vaiuya dai vakanga vachimuona vachimuziva tsvagai musikana mumwe nyowani ndowandirikuda iye ngaakusvike achienda mari Tsvagai mumwe ipe futi ende kubhizinesi chanili chiende kubhizinesi usawesta nguva isitidhe kuti umise mari yekubhizinesi haikona kuti murume akadhakwa kudhara varikuramba futi kuita kuti wabereke nhasi ndinorara naye chienda kumba munoamiswa 16 tidekatipedze nyaya daira shoko ravari kutaura ngativirirani pano ini ndichiri kuda vana asi vana ava ndinoita mushure mekunge varongeka aiwa